Akamangala ndiani? Akamangala ndiani? Ndi Raymond Simaleka. Abebu. Sindenero loluzi. Ishendibaze ndori chokwa dipadare. Ishendibaze ndori chokwa dipadare. Jurebu. Akachambira samanzi ndiani? Akamangala ndiani? Sindenero loluzi. Ishendibaze ndori chokwa dipadare. Ishendibaze ndori chokwa dipadare. Right. Saka imimi yamuri makadaira darika mungagare kuseri kwanhu vari kuti vari vese vanhu ivava vamwe chete. One family. Okay, you do it. Right. Vadzokere mumashure muchana. Pindare mugare. Makumbo asa aturikwi. Zaturike makumbo. Uchabhadhara. Makumbo. Mushachinzwa. Vasimba neGavi musekitari wangu hapana kudzokorora muromo wari kuramba achidzokorora. Munhu akamhangara ngaaise nyaya mudare. Pamusoro wedare. Ndinonzi Simba neGavi. Ndakaunza nyaya yangu kudare ndichitaura ndichiunza pamusoro penanatezva vangu. Vanoenda kumusha kwamai vangu. Zvimudza voice. Unoenda kumusha kwamai vangu. Ndakafonera nemuzukuru chinzi ana atezva vasvika pano. Vanga na gogo muzukuru. Achitauya panapa vakatora machira asekuru emudzimu. Machira avo, makano avo netrunk vaigara zvinhu zvavo zvechinyakare. Vakaenda nazvo. Ndokubva ndafona kuna amai vangu. Ari kunzwa kuti muzukuru kuti masvika pamusha machira atorwa ndiani. Zvikanzi ndababa venyu. Ndikati vakuti machira ani. Ndikati vakuti machira ndeavo. Ndikati ndinetaura nasekuru. Hanzvadzi yavo vese vari mudare. Andakwanisa kutaura navo sekuru. Foni yakagamidzana zvokuti yafadza kusvika pavari. Ndikati machira ivo ndokumuri munoanzwisira. Zuva risati radoka. Hazvina kuita sekudaro. Ndikati ndazofona zuva doko racho vatakura. Machira atakura. Achikauya nani. Vataura mazita evamwe vachina vakanyorwa ipapo. Nemaprofita. Nokuti maprofita muzazosvika mumusha kwainzi kune choto musha kwanatizva musengezi musha kwangu kugarosa. Ndobva ndati machira ivo ngaadzokare doka. Saka vakainsista vakatora machira aya. Ndazofona leta on tikaza machira vaita sevatora vanogara mumugwa. Ndozvakatitsapana kuti unongotora machira erudzi rwedu tinomukana nomukuru nemhaka yedu. Motiregero muchana pari pandaunyatsobvunza pandisanyatsobvunza. Pane mati ndanatezva pamati ndiye kumusha kwana amai. Saka imini ndine mukomana mukuru akasara mumusha. Ndanasekurira hanzvadzi dzaamai. Saka ndobva ndati kona anasekuru anogozosvika musha medu. Inabva kuti taura ndine mukomana mukuru. Ndozvavako. Izvi taane makaka vanayo kuti machira ndedu. Ndakatwaza kuti torai machira iwavo. Nokuti machira ino ndovasangani gamba vavo. Saka nani vakazoporoka akanda mumba. Saka ndakazofona nezvinoza vanokana mumba. Izvi zvakatika ndisipo zvakana ndibasa. Chandoda kuti tinzwe hama yangu ka. Pane machira emudzimu ababa vako. Akauya achitorwa nanaatezvara mumusha menyu. Vakaenda nawo vakanorasa. Ndozvautaura. Toda kuti vabata. Ndiani wataakubvunza kumanje kuti zvakaitika here izvi? Muno muna amai varimo. Vataurire mazita vazive ivo kuti ndovatofana kupindura. Vanonzani? Mai Simba neGavi vari papi? Titaurirei mai. Zvakafamba sei? Ndo mai vokubereka iwoya. Right, mai. Toda kuti mutibatsire kuti machira akatorwa mumusha nehanzvadzi dzenyu kana kuti nevanin'ina venyu ndani? Ndemurume wangu. Nyararai makadaro. Right.
vakatora ndivanani? Ndana vanina vangu nana Handiti maona kuti titaure nemika tatoudzwa nemwana kunzi mai Simba Negavi, tatotaura namai Simba Negavi kuti vahwitinese kuti vataure nemazita kuti toda munhu anotipindura kuno kudaro. ndi vana Grace aripo here? Titaurirei Machira chimirai gogo. Grace titaurirei kuti Machira makatora mumusha umu ndani? Muri kunzwa mubvunzo wangu here? Handisi kuda zvechoto chenyu, handinei nacho, ndozvaputsa misha yevanhu izvozvo. Munganopinda mumusha memunhu muchinotora machira emidzimu yemunhu. Mudzimu wokwachifamba uchisvika pane mukwasha. Ndoda kukubatsirai dzechifamba family. Imi muri pano, mukuru wenyu wamuinaye ndiani apa? Vari papi? Baba vachifamba, aikona kuzofa makatungamira vana muchivarasa mumakwara echivanhu, munopedzesa vana vese, kunyumbwira kwese kopera ava. Ndoda kukutaurirai panapa, ndisi kukuonai, ndada kukudzai chikuonai. Kana mukave imi baba, ndoda kukuudzai, hamungaudzirwe chinhu chaakunetsa vana vatinavo ma2000 vakubata imimi muchiita kusundwa, muchishandisiwa, muchiitiswa zvisiri izvozvo. Ava vanzvadzi venyu ava ndo vanotiudza chokwadi chiripo. Handiti Machira amakatora ndeye murume wavo, ndozvavari kutaura. Zvavari kutaura ndezvemumusha mavo. Munhu ainobata kunotora Machira mumusha mavo avo, achiziva kuti Machira ari kunobata ndeye mumusha menyu. Mudzimu womusha menyu unoenda mumusha mevavo sei? Vanopoterwa here apa? Vanopoterwa ka? Kupoterwa, murume wavo aipoterwa here? Munoziva here baba vachifamba kuti mukwasha wenyu aipoterwa? Munoziva? Right. Saka kana vakati makatora Machira emurume wavo, tinorambei? Anofanira kupatsanura Machira avo, imimi avo hamaite kuudzirwa ka. Mudzimu ukanzi uri kunosvika masimba negavi, uri wokwachifamba, unotungamirwa nevaridzi vavo. Handiti ndizvo? Mungaudzwa here baba vachifamba udzi Machira amatora, kana kuti muchitorai Machira apa imi motora asiriyo? Mudzimu pawakanga uchiita basawo, uchipotera pana vatete apa, ainge achisvitsa kana kutambira nhingi yavo munyaya wavo akanga ari ani? Machira amakatora, makatora ani? Amakatora pamakanga moita basa iri baba vaSimba Negavi, tinozviziva uyo muSimba Negavi uyo muzukuru wenyu, mwana wehanzvadzi yenyu. Handiti? But kana tiri mumisha yevanhu, hatirerutse munhu kuti muzukuru ndiye baba ave mumusha muya. Handiti? Matsamwisana navatete vakuramba mudzimu, ndo kazhinji pazvinouya zvinhu zvakadai. Handiti? Imi mochiti taakutora mudzimu. Mudzimu ndo matorero atingaite Machira emunhu. Kutora monopisa. Kunopisa kwakura kuti mavabata uroiga. Kuti ndo mudzimu wamakanga muchipira imi, ndo wamakunotorera Machira muchinorasa murukova. Kana kupisa nekuda kwokuti paitwa choto mumusha. Ndo chivanhu zvatingachitaure tichiita here izvozvo? Changaviri kwakaitwa choto ndobva kwaibudirwa vati Machira ari kumakuva. Paita sei? Pakaitwa choto. Mupostori ka? Saka ndoko baba pindura naineni. Ndiri tiri kutonga dare ndokuti rifambe. Ndati mupostori ka? Apakati penyu ndiye akuti pakuitwa choto hatiti. Mudzimu uyu mudzimu uyu
wamakanga muri munyaya wawo ndimaiturikira zvawainge uchitaura handiti kwemakore mangani. Akaziita mashoma zvawo asi mangani azvidarika mashanu. Ngatiti kwemakore 5 muchiutevera. Handiti maiutevera nhasi uno vana vanonhuwa mukaka pamuno ava ndo vakunoramba mudzimu mumusha, ndo vakunokuitisai chivanhu chekuti imimi munhu mukuru asara mumusha makunoitwa benzi rekunopinda mumusha memukwazha muchinotora machira emukwazha monorasa murukova. Kongozika kumukirai muigadzirisa sei ngozi yakashata kudaro? Grace, toda kukubatsirai vasikana, toda kukuudzai. Mukaona mumisha menyu maitika chinhu chekuti mega muri kutadza kuzvibatsira, handiti muri kudhonzerana mumusha, uyu ari kuramba nezvinhu, uyu ari kuramba nechii nechii. Anopedza izvozvo ndimama. Manzwa? Musati mabata moto wekunzi matora machira ababa vangu mukanopisa, tinokuripisai, muchaona chakuripisai patinonopedza. Nyaya iripo, maona kuti vatete ava muchawirirana navo, ndo mudzimu zvichida wapanduka, zvinowanikwa. Handiti pati hamugone kunotonga pakunosvika pekuti tatonopinda mumba memukwasha makunobata machira. Vakanga vakaroorana homwe dzinosvikirwa dzese, umwe ane zvakewo but zvinopirwa nevekwasimba negavi, uye ane zvekwachifamba zvinopirwa nevekwachifamba, asi vanhu vaviri vakagarisana. Handiti imi mudzimu uyu kuti muzonotora machira muite simba rekunoupisa, mupostori ari kupiye akaita basa iroro. Ndimi makaita basa iri. Iwe uri musungwa, gara apa maniwe, augare pacheya maniwe. Mese vaso vanhu vasina kuuya kudari, sumukai. Vasina kuuya vakasungwa kudari, sumukai apa. Sumukai mese, imi varume miterera zvazvo, vasina kusungwa pasini pasamweni pangu. Sumukai. Ndipe kuno Samuel kachona bai zuru ndakuona vanhu vari padninga. Wai muchitenangira misha yevanhu kusvika paitendie kudaro. Tiri kushaya vanhu vanoponesa vanhu vari kurwara, vanhu vachienda kunoputsa misha yevanhu. Ndiri kuada machira ewayo nhasi pano, ndoda kunzwa mhosva dzawo dzese. Ndipe kuno Samuel rachiona misha yangu. Riri kupi? Ngaruye kuno kuna mama. Rachel ndo Jimmy mais ibaleka. Fano ndo Jimmy garai pabonda imisungai makarereka. Sumugai muripo sumugai asiko papepa bangasi muri papepa anodani Louis tukula baba wakura wandoda kutua ni jamba agora você chegou faz aí tu pamba do jo iya muri kunze kwedare muri musungwa uye mugare mesa apa uye ndapota zvotitsa mune makore makani washamado 28 years. 28 years mune vanhu vari kupi vachifamba baba mune makore mangani 74 monjatadzwa nemwana 28 years mumusha muchitanangirwa musha muchitsongo zvakashata zvakadai so munopindiswa musha memukwasha mukazvitsvaga hasha yepfambi ari kufambisana nayo mumusha menyu hamushayi musikana kana mukadzi wari kudanana naye musha menyu vanhu ava Anthony Nacho. makamunyoresa ra Nachowe. Anthony Nacho.
ndati makamunyoresa here uya Takatadza uzazi. inda muchiita zvinhu zvakashata kudaro. Up 78 years baba kunopindirwa mumba ne 28 years vakunjataidzwa nokuti pane vana vakutsvaga kuti muchitadza kuvaka upenyu muchibvunza kuti mupostori anokuvakirai upenyu. Nditaurire shamwari wedare rakoyo, wakawanei kuti vanhu havasumuke kunopinda mumusha memukwasha vakunotora ningi machira emukwasha kunorasa kuriko, vakadii kunotora avo vakanorasa avo? Sei usina kuvabatira dare kuti machira amatora aya haasi enyu? Torai enyu aya amatora ndeemukwasha aya, musatore machira emukwasha, torai enyu. Sei usina kuningiringa? Pamusoro yedare zvakaitika pachoto ichi, takaenda vanhu vakauya kumasou ubva vabatsirwa vanzi baba padaitwa choto ubva vazvibvumira vanhu ubva vasumuka ubva vaenda kumba kwaonita choto ichi chaitwa kudaro. Vanhu vanamata zvasvika nguva dzoti vanhu vanga kubatsirwa, vakabvunzwa kuti tsvimbo yemusha muno machifamba, musha mune mudzimu uri munomu, musha munomu, tsvimbo yemusha munomu iri kupi? Ndopakatangira nyaya. Baba ubva kutaura achiti tsvimbo yemusha munomu yakaenda kuna Tete musha kwemukwasha. Takati ko tsvimbo yemusha muno machifamba, dzimu remusha muno ratidza kuti rakafuratira, sei tsvimbo yemusha munomu yakaenda kuna Tete? Handina kunzwa mhinduro yazvo izvozvo. Ndokuti takati tinokumbiro machira emusha munomu echivanhu. Zvakanzi machira echivanhu musha munomu achiziva kuti achaziva kuti anzi akakandwa mvura, achaziva kuti akaenda machira emusha muno ati awo alright. Ndati kuna Tete ndine machira andiri kuda kumba kwenyu. Tete obva aramba, vanzomba kwangu ndati hakuna machira. Takati Tete kumba kwenyu kune machira ariko, kune jira rehanga, kune jira reredzo, kune machira kumba kwenyu. Vabva varamba, vanzi ati ngokunachi hakuna machira. Ndati Tete machira amunawo tiri kumadochi kuno netsvimbo yemusha munomu tuzvidochi pano pane zvakatadzwa pachivanhu chenje musha muno, saka tiri kukumbira kuti zvinhu izvo zvidzoke musha muno pane zvida kuti zvida kugadziriswa. Titovha ramba totati ana baba tinokumbirawo kuenda pamba paTete, tobva tazoenda kuri kuseni. Taenda kuri kuseni takasvika pamusha wavo, Tete ivo vega vakapinda mumba mavo vakatora trangi, vatora trangi ingakura kuda izvo bva vaisa. Zvikanzi ndoda kutaura chokwadi, hama dzangu dzese dziripo, ndine machira andakapiwa, hanzi akabva kumasvingo, hanzi akabva handichazooti machira, ndine machira andakapiwa akabva kumasvingo, handichazooti hanzi akabva kumachira iwayo vakapiwa machira aya ndisina kuudza hama dzangu. Saka ndatora chokwadi chese, hama dzangu dziripo dzondiregererawo dzonzwisisa kuti machira aya ndakamapiwa handina baba here, asi havana baba nova baba musha machifamba, asi machira handina ndakwanisa kuudza pahama dzangu dzese. Machira ayo vatorwa vaiswa apa. Tikati Tete machira aya hana kunaka, machira aya tumumakumbirawo tonomazorodza. Tete ovati vakabudisa machira vachimaisa ose, machira vachimaisa netrangi. Takati ko tsvimbo yemusha womachifamba iri kupi? Tsvimbo iyo haina kubuda. Tobva tatakura machira iwayo, ivo ndovakatora trangi ravo vaisa nemachira vachita hama dzavo dzese dziripo, vati ndine machira andakapiwa nababa vanova baba vavo, asi machira aya havana kuudza hama dzavo kuti machira aya ndechii. Asi machira aya akazobuda mukunge. Ivo Tete tatoda kuenda mumba penyu, vachiramba kuti mumba pavo hapana machira. Ndokusumuka kuenda kwatikaita kuti tinosvika mumba musha Pakusunga kwamakaita muchienda pamusha apa, varidzi vemusha makavazivisa here? Right. Pamusoro tichisumuka tichibva kwachifamba tichienda kuBeos, ivo vega paukama hwavo vafanira kunge ndipindurei mubvunzo zvambarire pamubvunzo. Makazivisa here varidzi vemusha? Pamusoro yedare zvitokwadi takazivisa varidzi vemusha. Makazivisa Foni mukomana mukuru takaifona yakaramba, tikafona foni yemakomana vanga varipo kumba ikadayirwa
tikataura nyaya yedu vakataiwa uyai henyu makasununguka svikai takasvika pamusha tikaona kuna nyasha ari kupinda tauri ndiyo vatakasvika tikaona takatowana azipo atete vakataiwa ndanafunga kuti izvoni tichingoita tikataiwa zvibhiru tichingoita pasina mwana wenyu pamwe timirire mukomana watafonera ati ari pazasi padhemu auye pamba ndobva auya nyasha bva aturirwa nyaya akataiwa chi makasununguka ndataura nevamwe vangu vati atiti itai nyasha wakapagwa hedhi yebasa iri kuti riitwe musha ya pakasvika zvishuwa vanhu vane ndati wakapa here gwa hedhi yekuti basa riitwe bhudhi wako wakavaudza here nokuti mukaona ndakupenga papa ndiye ndakutsvaga chokwadi ndiye chiona kuti pana patoda kutambwa nezvo handiti ka nyaya yangu iri pekuti uyo murume uyo akagara kwakunzai kudaro handiti azive kuti amurware muruzunzwiza azive kuti aiwa paunenge wakagara iwewe divi iroro rinenge rine vanhu vane muono umwe chete nevavo vari kuuya handikunzwa zvandiri kutaura vasimba negavi mati imi vanhu vakauya vakatora machira ababa venyu handiti endi havasina kukuudzai handiti vakaudza uyu akakuudzai here kuti mukomati musachanetseke nekunomhangara nyaya ivi vanhu ava kuuya kwavakaita vakanditaurira ndikavaudza kuti ngavauye vaite chi basa saka muri kuzoona here kuti aripo akavapagwa hedhi uyo munin'ina wenyu riri kuda kuti mimi muzive kuti kusvika kwakaita ava ana sekuru venyu mumusha vakasvika nekuda kwemukomana despite kwamuri protocol haana kuzoiwinza but dare rinoda kubuda pachena kuti ritichi uyu ndiye mukomana akaita sei akapa tisati taenda ikokudidi tinoda kudzoka isusu pekuti iwe muprofita unonamata kuchinamato kai ndizi so wainamata kuchinamato kuti tisina wanditi kune zveku kwemi sekuru maigozoitisa zvemudzimu nemaprofita pakudi kwakabatwa machira iwa machira akabatwa ndeyekucheche here kana kuti ndeyekumasvikiro zvinodyidzana here masvikiro nemaprofita saka sekuru pai pamava muchinzi mune 72 years namambo 78 years joana achiuya unonamata cheshe chiyo Joan masowe echishanu Joana achiuya akasvikira pakachi that's why uri kuita zvinhu zviri wrong. Joana achiuya achiburuka akasvikira pabira raiitwa nemasvikiro handiti nepane vanja ndomba atonokumbira kutotaiwa ndauyewo pano kusikonochi zvamuri kuita ipapo akatotenga why mbudzi yaakatotenga kutopa masvikiro iwawo handiti kurespekta chivanhu handiti haana kumbopindira kunoti imimi ndichabvawo kundichiuya ndichisikoto zvenyu zvamuri kuita izvi vasai saka iwewe kana waida ava kuchechi ungadai usina unobatana nezvekuzonotanga kunorasana nezvekuzoti musha wakasviba tsvimbo yechi kana kuti kudii ukatoenda kumaprofita ese aita choto pamusha yevanhu tsvimbo idzodzo vanotodziziva kuti dziriko ende mufambiro wadzo dzinotenge dzine mumwe munhu asiriwo saka chandoda kungodzoka kukuzivisa panapa ndechekuti kune inonzi cultural rights handizi cultural rights ava vane right yekuita chivanhu chava iwewe ndionetenge usina right yekuti unoti iwe uri kuti uri kunamata woenda kunoputsa chitendero chevanhu handizi inonzi belief in religion each and every religion
ine ma-states and guidelines ekugaidha vanhu vavo kuti vanorarama sei mukuita. Saka iwo nechechaJohani pawakaita pacho pekuzoti unotora zvinhu zvisiri inifomu yenyu ndowosusukidza kuti zvinoraswa. Ipapo mambo vachapacherechedza kuti muprofita anobatwa nemhaka yake ndiye akadhiraivha vanhu, akaba pfungwa dzevanhu, akapinda mumusha mevanhu. Iye muprofita kana ari muprofita, ari anoziva kana wezinata kana muprofita, asangana nenhau dzakadaro anoziva channel protocol yaanofamba nayo. Hazviitwe pasina sabhuku, hazviitwe pasina mambo, hazviitwe pasina vanhu vakakodzera. Aifanira kuzowana tsamba kwamambo. Mambo ane tsamba inomutendera. Aifambe. Uchaidwa kufambwa chandikapire muprofita tsamba yekuti aende kunokonzera pandemonium mumusha mevanhu chii. Kuti achiuya nenyaya yake aibva apuwa mazana enyaya yake. Iye ngaachitondipa matsamba acho ake anoshandisa ari kupi. Ine matsamba here unoshandisa? Matsamba zandana. Uri musungwa. Ungaita vanhu uchiita zvinhu zvisiri usina kana tsamba inobva kana kwachame nokumusha inouya usotaurira mambo wekuti uyu ari kutibatsira. Imbotipa yenye mwe muda kutaura. Pamusoro pedare. Inini ndodzikiwa zvesimba negare. Ndinotira vasimba negare vatura nyaya iyi. Nyaya yari kutaurwa yemachira isusu kwasimba negare sevamwe vanomutira ini ndomutira namba 2. Pari nyaya yari kutaura hatiizi yemachira ari kutaura. Kana iri yemachira ndeyake iye hatsimazivi. Ndiye 43 years. Ini sofa hatsanda kuzwa nyaya dzemachira iwayo. Hansati ndave teerera kuno kumatare anofamba zviri pamutemo. Chekutanga kana tichiita nyaya tinotarisa yatinoti matter of law. Nyaya mumutemo handizi totarisa yatinoti matter of concern chanetsa, totarisa chatinoti matter of survival chinopa kurarama kwevanhu muupenyu handizi. Saka kana iwewe uchiuya kuno kudana usauye uchisikoda kuisa padare kusawirirana kwenyu kana kusaziva kwako, because pamutemo unoti munhu akauya kusikomhan'ara ndemuridzi wechipi despite iwewe kuti unochiziva kana kuti hauchizivi. Kunochiziva ndechakwe. Mai vacho vati chii? Mai vako vakabereka iwe nenhau yemachira akatorwa vati chii kana wanga wakateerera? Saka ona nyaya yabva uko. Wazvinhu tati chii? Chechi 4 tozoenda yatinoti matter of fact chokwadi. Chokwadi tachowana kubva kuna amai vanova ndiwo muridzi wemurume wavaigara naye nemwanakomana mukuru uyo pamwe ndiye akasiyirwa tsvimbo dzacho. Iwe kana uda kutotsvaga kutoti wakasiyiwawo sei unozonditaurirana kuti isati tajaja kuti machira aya ndeemudzimu here kana kuti machira aya ndeeuroyi. Handiti taunga ikutura machira kompleni yauya ndakatorerwa machira edzitateguru rangu nenatezvara. Atezvara mwana wangu ndiye ari kupupura zvechokwadi. Baba vandaigarisana navo vana ndovakaita navana vavo sa vakanga vaine mudzimu wokudzinza kwavo. Unoona tori nemachira andaita se andaichengeta. Anofanirwa kuti muprofita iyeye aifanirwa kutotaura futi kutoti machira amunoda kuti tiende tinotorako haasi mwanasikana wenyu ndevaridzi varuko. Musina kutombokuenda ikoko. Zviri kupupurwawo naasekuru vako kuti machira atakazotora ini handaazive pane kuomberera pamudzimu wakangoti pana amai vaya. Machira kuti azotogwa imi vanhu mese makatibvuwa apa imi titaurirei kuti changa chanetsa chii? Chakanga chanetsa chii chamakazoona kuti machira ngaatonotorwa? Pama kunotora machira aya hamuchacherechedza iye mupostori wenyu hakupei guidance yekuti machira amuri kubata muri kunobatanidza nemachira evanhu. Pamusoro edare.
ndofunga tane makore akawanda tichingozonye machire wayo chinzi ndo ari kusunga upenyu hwedzinzarwani sani chifamba zvakubva tazoronga taita zoto ndopakazobuda kuti tiri kunotesi tinotora machira edu chinzi machira ndiye acho aiwayo vari kukonzeresa dambudziko rakuru kusangana nare ndokuenda kwatakaita ndopakazi kuenda kwatiziko ndopatambotaurira uyu kuti problem dzamune musangana nadzo nyika yese dziri kusanganikwa nako kuti wakazodii muri kutambura muri kudii patisi ndo patiri kubvunza kuti kana chakaa chiri chivanhu chamuri kunzi mimi ndo chiri kukusungai handizi makadii kuenda kuchivanhu kana kutsvaga kuita bira pamusha penyu kana kuuya kuno kwamamwe mosikonzwa kuti mambo tozvifambisa sei kuti izvi zvinhu zvidai izvi dhani kuenda kumuprofita musiri kunetswa nezvekwamwari ani muri kunetswa nechivanhu takaenda kuchivanhu kusingaperi chimambo wangu takazama. Unoshanda kupi? Ndoshanda kunonzi kujizoni. Kujizoni apa wakafunda usvika pachi ukaitei ukapasa chikoro kusvika pachi andoona uri dofo wotarisira iwewe vantu kuti ndopana ndoda kukuudza vakomana nyaya tiri kutaura panapa tingaitaure tichitamba handiti but patasvika pakashata kuita sei kana vanhu tapuhwa dambudziko handiti munhu ari kuita dambudziko redu ngaabvunzwe kuti mungaripedza sei dambudziko redu munogona kuripedza here kwete kupedza dambudziko tichikrieta rimwe dambudziko handi munopanzwisisa ndobva atichi ndobva maita sei makatora machira mukarasa handiti ndiudze kujizoni ndobva waita sei wakanhonga point yegoridhe udai taurako ningi pamusoro dai nauye machira ikutizotaurika mambo wangu nauyi ndofunga ine nguva nemakore tichimbosangana tichionesana chete ava ndovaikudhirwa nemudzimu wemumusha saka ivo pachiye zvavo vakazodzoka vakati inini mudzimu pandiri hapasisiri kusisina mudzimu uyu inini ndakanga ndakupinda chichi kwamazha saka nauye machira kuti izoramba ichidzoka mudariro takaramba tichichingotaura kuti nyange munhu ukanzwa kupinda muchichi kwamazha chivanhu chagara chipa kugadziriswa zvachiri ngatingounganei tionesana kuti tiita sei saka ivo veti ine ndakunamata kwamazha tikati ngatichizvitai pachipostori chacho ichocho chamuri kuti ndo chamakudini chamakunamata ndo kutaura zvakanaka vanhu kuti chivanhu chinofanirwa kufamba nenzira yacho yechivanhu kana makamaona kuti ava ndo zvavo mudzimu kana ukauya ivo kuzviramba kuti havaiuda kana kuti kudii unongoramba uchingorichi kwemimi makava machizodii kuti zvaitwa nababa ava kudhara muchibika mabira muchidii makazoita bira renyu mumusha makavadaidzai vavava mudzimu wenyu uyo wakasikooneka uriwo kuna baba ava dhani kuti muite zvechipostori nyaya yekuti maka uyada kutaura ukasimba negayo pamusoro edai indaida kutaurawo zvangu chiburikidza panhau dzemudzimu indaida kuti dare mumbobvunzawo ivo vakuru vacho kuti mudzimu wacho vakapedzisira kuzviita zvechovanhuri wanga uri muno kababa wachitaura aiwa zvimwe zvacho tinenge tichitaura tiri kumbaka baba vabvunzwa namamba potai muchiteerera wakanzi nai baba mudzimu uyu maiuziya uine nguva yakadii muchishanda nawo wakati aiwa ndaiuziya chaizvo ndizi vakazonzi makapedzisira kuzviita rini vakakuti ichi dairai baba 5 years ago 5 years ndichikumbirawo kubvunza kunyanya kwangu kuti 5 years kubva izvezvi handiti ndi 2021 5 years pa 2021 ndingoti kubva 2010 pane chakamboitwa here chichivanhu kumusha ngatibatsire anogona kungaida kubvunza mubvunzo wakanaka ndaida kudzoka manje mukazondimbuinzwa inzwa
isusu hatisirisiwe kuvanhu kwachofamba ndozvavafana kutoziva. Ukatotitsamwisa ukada kutoratidza kuti very stubborn, tinokutrita nenzira usingafungidziro ndozvatiri. Handiwa kuwana isusu toda kubatsirana newe. Uri kubvunza mubvunzo wakanaka. Kubva 5 years dziri kutaurwa nababa, pane 5 years kusvika muna 2021. Kubva kuna 2010 kwesoku pane patakambosangana here panganzi nababa mudzimu wakanga uriko. Ndozvauri kuda kutaura nini? Uri kuda kutaura zvinhu zvakanaka. Isu chatoda kubatsirana nemi ndechekuti mumusha musati chinhu chagara muchichiona kuti hachisi kufamba ichi, mozonotora mupostori mumutungamidza kuita ungaita zvimwe zvinhu zvinoshamisa pasina zvaaita. Urunzwa zvanoda kutaura 2010 unoziva kuti hapana mudzimu wakanga uchiitwa mumusha menyu. Handidika baba vari kutaura madhetsi nekukura vanogona kurasika madhetsi avo. Voona senge vakati 5 years vataura makore akawanda stereki. Handidi 2021 kureva kuti 2021 apa tichidzokerawo iwe ungada uri kuti kudari takumbira kuti mutibvunzirewo baba ndevedu kuti kubva 2021 kusvika nhasi ndo pane 5 years dzavataura. Ko 2021 idzi tichidzokera kumashure uku ngavatiudze ndepapi indane makore akati handambobvira ndakazviona mumusha. Handiti makore ako iwewe otibatsira kuti mudzimu hakuna mumba kana mumisha makanga musina midzimu. Handiti midzimu mizhinji yakanopera pakuukwa kwemudzimu, kuti munhu vanorwira mudzimu kuti dai zvauya kuneni. Vanhu voenda kumapostori ivava ndo vanenge vachikuitirai kuti tinotora mudzimu tokuitira. Ukaona mudzimu uchinzarwa kunzi tinoutora kana kuti tinokuita kuti usvikirwe mudzimu, hausi mudzimu. Makutouraya chinyakare chacho pamuri kunzwa vatete avo vachitaura kuti mudzimu hapachisina. Handiti vaitokuudzai chokwadi. Handiti nai vatete kana mudzimu usisipo machira anochengeterwei? Ko machira akaendepi? Handiti ko mudzimu wababa mukuru waibudawo mumusha menyu wakaendepi? Wapa nani mazuvano? Hapana. Machira yenyu nemachira ababa mukuru zvigere zvakamira sei? Handiti mochibatanidza mativi maviri. Pachisoro changu ndechekupinda makunosvika muchitora machira kana kunoti gogwavo vakupei machira. Munoziva munhu akavhunduka abingwa nemhuri, nyangwe iri mhuri yako unogona kutya. Handiti zvinenge zvakuitwa ipapo takunotyora zvinhu. Ndivo vakare vari kutaura kuti makatora machira emurume wangu. Handiti uyu mupostori ari kutaura kuti vakatora machira ndivo vachidai. Handiti vachitora vachidai, vachitora mavaitoraka machira acho anogara akasangana. Handiti mapaona zvinhu zvozvo zviri chii? Zviri wrong. Handitika midzimu miviri, weuku neweuku. Imimi kana dai mudzimu waizenge wasvika mumusha menyu, vainodzipatsanura sei sekuru avo mbatya dzakasangana nedzemukwasha? Hakuna zvinhu zvakadii zvakadaro. Saka isusu kana mauya kuno patinozoisa hasha, handiti ndepekuti munopera varume. Ndoda kutaurirai nhasi. Handiti mazvo ramuri kufunga kuti ndo dambudziko ramunaro shamwari yangu kujizoniwe, dambudziko rauri kufunga uchitombomuka kumba uchienda hako kunokorokozapo uchiita mari yako shoma iyoyo, handiti munozoriona kuti radii rinokura. Handiti saka isusu kufunga kwangu muenda mberi nyaya iyi kwese iriko. Ndoda kuti yataure ndipedze nyaya. Taura hako shamwari. Nyaya yakauya zvishoma yakaitometa yakaita ndinoendakati vanhu vakanga vauya ichitayo basa ramafambira ndozvaraita, asi ndinodzoka shure kubva ndarachisheka indibedfo svika pandiri izvozvo hapana patakaungana sefamily kwaSimanegari
tichiratidzwa machira emudzimu wekwedu anova akukiretwa namukoma kuti pane machira emusha. Ndinovimba izvozvi ndane vana 2 vamwe vakutoenda chikoro vese hatina musi mumwe chete watakagara sefamily kuti machira ababa. Pandoda kukubatsira Simba neGavi ndepekuti usashandise temu yekuti paakukirietwa namukoma ngatiendei pana mai. Inini mai vangu vamabhiweni mwana wehanzvadzi yavo John Chembe parufu rwababa vangu handiti vakanzi sumukai mutaure kuti mukuwasha uyu nhasi afa handiti akanga aine ngava here mumusha menyu. Sekuru John ndeva 1955 ndobva vasumuka vakati inini mbuya vangu vairina vakandiudzaini kuti Cyrus ane mombe akasara nayo handiti mapanzo. Ndaenda ndakagara ndakadai takateereraka aifanirwa kunge achipupura izvozvo ndimai vakubereka isusu handiti. Ndobva varamba vakanyarara ndikati mai kunzwa zvandakaita ndikati mai hamurambe makanyarara mwana wanzvedzi nyataura nonsense pamaziso pedu mani. 1983 Sekuru John baba venyu vachikombwa guva ndopakapedzisa baba vangu kuroora mombe yamuri kutaura. Vachiumbe vakamira apo vachideedzera vakabata mombe gashu remombe riyani vachinzi nhasi Cyrus apedzesa kuroora mumusha menyimi nambuya venyu vamuri kutaura. Mai amuzvizi zvikanzi ndozviziva John anongotaura paasina kuswera handiri mopanzwiza. Tati mai vataura kuti mumusha menyu machira akanga arimo ababa venyu. Handinopanzwisa shamwari pandiri kuda kuti tiende. Mudzimu kuti uripo mudzimu haumuke patinoda otherwise tese takasviba kumudzimu hauna paunoenda haubude panguva iyoyo. Mwana wako uri kuti wari kuenda kuchikoro wewe handiti unongonzwa kunzi mudzimu wapotera pamwana handiti ndizvo. Kana wabuda saizvozvo unodzichienda mudzimu ngautore machira awo makazvisanganisa zvazva zvakaitwa zvezvi handiti unobva wauya uchitora machira ani awo iwewe pauri kunotaura hatisida kupaendesa pamukoma. Mukoma we nerimwe zuva futi muchazomuda munyaya yatiri kudii yatiri kutaura pano. Pataakuda kubatsirana Simba neGavi nemadzitezvara vana sekuru venyu hatidi kucheka ukama pakati penyu. Muri kuzvinzwisisa maita zvakanaka. Uyo murume akuunzai kuno iri raizove ronda iri muupenyu hwenyu baba raizoveronda mukurarama iri ratiri kutaura pano randaakuda iye zvino mupostori wenyu tisati tamubvisa basa handiti. Iwe kana usina matsamba udzoke kuno kuofisi kwangu iwe. Kana basa rako uchiriziva udzoke pano paofisi pangu pano. Ukaita maoperations mumatunhu medu musina matsamba tinokusungisa kumapurisa ukasungwa. Handiti wapanzwa zvese zvinoitwa muno izvozvo zvematsamba enyu izvozvo tokudedzera munhu anokupai matsamba acho movhetwa zvamunoitiwa wopuhwa tsamba dzako woita basa rako wakasununguka uchiita basa uchitungamira vanhu uchivasiya vakavaka ukama hwavo kwete kuita basa rako iwe uchiputsa vanhu. Nyaya yenyu vaSimba neGavi mauya nenyaya iyi maita zvakanaka nokuti pabuda zvakavanzira handiti. Iye zvino hapachisina machira ekwaSimba neGavi iwo akanga aripo aitaura nagogwa handiti. Ava vekwachifamba handiti ka machira havachisina avo vaitoda kutonorasa ndo zvavakatotora vaitoda kutonorasa vati yenyu mai musingadi kuarasa handiti. Tinoda kuti muchiita dare rekupamba muri pamwe chete handiti muzukuru rana sekuru vake avo sekuru varipo munhu mukuru avo vadika vamusazvipime kuzviti tiri vana vadika hata akuenda kumapostori tadini chivanhu vachinzarwo handiti ka motsvaga kuti zvapakaita izvi zvinogadzirisika sei handiti. Topuwa gwara ikoko kumasvondo ikoko kana kuriko kwamatizira muchiti ndo kwamave muchakutiza rimwe zuva futi handiti. Gadzirisai nyaya iyi. Ava vaitoda kurasa machira ava vakaarasa handiti ka
vanozomirirawo zvichazotevera pakurasa kwemachira. Asi enyu akatorwa acho ndo akudiwa dare rekuti murongerwe nekutsvaga kuti zvinofanirwa kuitwa sei kuti machira iwayo amisikidzwe pakare. Handiti vaningi navo pamunoita matare akadaro, handiti amuite matare iwayo musingavaudze kuti zvinhu zvinofamba sei zvakomana. Pandakazvisira takangosira kuti baba vaipoterwa vakazofa, machira akangosara ari pai, ari mumba, ataizoziva kuti anofanirwa kuparadzwa, achiparadzwa nenzira yekunoraswa here, ende achirasirwei asina dambudziko raaisa pai mumusha. Ava pavainouya mumusha mako vanhu vekwachifamba vanobhadhara hwai nemombe, hwai kwamambo yekunopinda mumusha mako iwe. Handiti vachinoitisa tete wavo mavainoitira dare ravo iroro vainoita dare musiri mumusha mavo. Handiti mapona vangadai vakatora vatete vavo. Handiti vatete takubvisai mumusha memukwasha, hatidi kutananga musha womukwasha. Handiti titaure dare tiri toga, tisati tataurana naSimba neGavi vasukuru, toda kuti titaurane pachedu. Hanzvadzi tiri kuda machira. Machira ari kunzi zvakati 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 zvakati, iwe wakati mudzimu hapachisina. Handiti vari mumushamani menyu manachifamba, muri mumushamani menyu mapedza dare remachifamba, machira ari mumushamani memukwasha. Handiti makuchidedza uyu kana uyo ivo ava vanaSimba neGavi vacho hazvisisinei kuti mukuru aripo here kana kuti mudika hapo. Handiti ndizvo? Nokuti iye zvino hatingati isusu uyo ari kuBritain toti mukuru haapo, pada kuitwa chinhu toti uya ungaite mukuru asipo. Hakuna zvinhu zvakadii zvakadaro. Takutevera ropa ndo rakusainira kuti chinhu chidi chiitwe. Handiti ndopatingada takachizoenda manje mune uyu amene vanaSimba neGavi, mukoma wenyu ari kupi? Nyaya yatiinayo mwanangu ndeyakati yakati yakati yakati. Saka tanga tichida kuti isusu hatisi kuda kubata zvinhu zvemumusha menyu, tiri kuda zvinhu zvavatete vedu. Machira avaishandisa ivo vanaziva muridzi wavo, nokuti vapenyu. Handiti vapenyu varipo ivo omwe, mudzimu havasiri ivo, havasi mudzimu avo, ivo ihomwe paipotera mudzimu. Handiti totora zvinhu zviri pamutemo. Ava vanenge vachikubatsirai ava ngavati kana vasvika pekunge vachiita basa rakadaro ngavakubatsirei vachikusiyai musina maronda. Handiti toda kuti patinogadzirisa matare ngatigadzirisei matare edu vanhu tichidi tichisiya pasina zvipomerwa, tichimirira zvinozouya mangwana. Handiti ndizvo? Pamatora machira wemungano arasa mvura. Handiti hapana chatichaitika. Handiti but still tichiri kutaura nezvazvo, kukutaurirai chaiko ndiri pano. Dare iroro mukakwira muti nekumbashizha uko anove mashura ndokuudzai. Saka iye zvino ngatichipatsanurai matare ekwachifambwa amire chi kuti hongu zvakatadzikwa muri vana imi vanaSimba neGavi. Handiti kunyangwe zvazvo makaona neuyo aitoshandisa nyaya yekuti hatizvizive. Unozviziva nemakore ori kutitaurira panapa nekwakanga uchiitika zvinhu izvo kure haungazvizive. Kana washaya akuudza kana kuti pazvatangira unoziva pane imwe nyaya isingatange mumba yaunoshaya kuti asi hatina kubvira takazvitaura izvo. Kana yataurwa nyaya saizvozvizvo, mudzimu mumusha menyu wakanga urimo anotaura izvozvo ndimai. Avo vatezvaravo venhingisekuru vakwa vatopupura kuti zveshuwa vaitoziva kuti kune mudzimu, kune doro kumukwasha, vaitobuda vachienda. Baba vako havasiriwo mudzimu, havasati vabudawo, vachatobudawo kana vachibuda, asi vaipoterwa. Ndozvazvinotaura. Saka zvoda kupatsanurwa. So todzokera pekuti machira ekwaSimba neGavi haana chitadzo kune vanhu vekwachifamba. Toda kusiya zvekwachifamba zviri zvega, zvekwaSimba neGavi zviri zvoga. Handiwapanzwisisa? Ndo dare randinoda kuti mudzokere rinoripwa nemombe kunoitira matare emumusha menyu madzitezvara mumusha memukwasha.
mupabatisise pandiri kutaurirai. Taakutaura zvechiherwa isusu kuchechi kwacho tinoenda kana tatambudzika tinovatsvaga vantu vachitiitira mabasa. But handimusiya asina kuti ndisina kugutsikana kuti aiwa kana wanditi iwe ndinobata zvinhu izvi tiri kunzwa nzi pane mudzimu wakazodai waningi zvinozodii handiti hakuna kumutya kana kuti ndiye munhu watoda kuti atibatsira handiti ezvino tiri muno mudare maona ndasumuka panapa tinozva tee tichizviitira handiti papaona kuti akapega bapo zvikasumuka akazvodidididi akaenda seisei aiwa tiri kuda kuti mhuri yekwachifamba kusiyiwa kwamakaitwa nevabereki venyu mukuwasha wenyu adhavasa munobvira makatukana naye kana zuva 1 handiti mozounzwa kudare nemwana waakabereka sei zvichida baba vake vari kumuti koapa ndiye mukuru tsvimbo dzamuri kunzwa dzichitaurwa kunzi tsvimbo ndikuratidzei tsvimbo gona kufungidzira kuti tsvimbo chinhu chinoshamisa ndikuratidzei tsvimbo kuitira mangwana mukazonzwa kunzi vana vakanzi tsvimbo yababa handiti hati muri kuona udiki hwakwa kanopedza vanhu handiti mapanzwa kunzi tipe tsvimbo padhoni ndiye dangwe rangu handiti abate tsvimbo iyi mapanzwa anoenda kumuzukuru ivo vana simba negava ndio anonobatiswa tsvimbo yavasekuru vake kunzi uya uzozvitaura kuti tsvimbo dzasekuru vangu idzi handiti saka nhasi takutora tsvimbo idzi kudziisa pamunin'ina uyu handiti kana kuti kudziisa pamwana wake uyu ndiye ndatosiya ndatotaura kuti tsvimbo idzi ndedzajojo ndine mwana ane zita rangu handiti ndobva ndati tsvimbo iyi ndeyakwewo haina uroyi tsvimbo iyi handiti but baba paunenge uchinzwa anga asinawo kana tsvimbo iyi handiti aka kanhu aka musavatendere ava vanhu ava kudhistroya zvinhu izvi mumisha handiti mapanzwa tsvagai nzira yekuti pamunenge makadai pane anenge achitozvidawo izvozvo edwe ngatingotoraiwo tipa anozvida kuitira kuti pamunezenge maakuzvitsvaga muwane pamunozviwana kana mazviwana pamunenge mazviwana zvaakuda kuchenurwa kana zvakasvibiswa handiti kunzaiwa dziripo hadzona tsvimbo but dzakuda kutochenurwa handiti dzinozorwa mafuta idzi handiti mapanzwa ukaona ndatsamwisisa machipandandai panhu kusutsamwa kwe ukazoda kuti watichiwe handiti makona maona zvandaita watichiwe ndingichipambewe matauro okuita chipambaya kaya handiti maona ndichitaura ndichiendesa musoro kuti chidzora chipi handiti mambo vanenge vatsamwa handiti ka odzwa dzaanotsamwa anozotobata tsvimbo handiti maona kumatare kuno kutoda kukutaurirai zvedu toda kuti tichipedza dare renyu nyaya hombe ndeyekuti tikasaudzana chokwadi kumatare handiti kuti timauya kuno toti manje anachofamba tinoziva vamwe kuwikiroku hama dzedu mashamwari tori ndokubatai ndichikufuridzirai kudai hatina kwate tichidii panodiwa kubhadharwa mombe mumusha womukuwasha nehwai yamambo iyoyo ndio inochenura chivanhu iyoyo hwai iyoyo kuti aiwa pakatadzikwa pati umambo hwabvuma kuti zvakatadzikwa ngavachitaurirana handiti tsvagai pekutangira handiti ka iyeyo anokupai gwara kwete kuti zvatamusvasvaidza muno moti chatiri kusora hanhu timoona kuti hana tsamba tikamusiya tisina kumuudzwa kuti kushaya tsamba kwako kunokusungisa mwana ka 28 years mudiki kuma first ne second born dzedu tikamusiya akadaro hatisi kumuda handiti muno ndo mazvinoitwa ndinofona panapa auya sokuti mambo ndauya kuti wauya isambudzi nehwaya zvamambo handi mapatso ndechitaura tiri panapa kuti isambudzi nehwaya handiti 150 totobata vodi yangu
kuti shamari pane vafana vedu kunoko vari kufimba kuti basa ravari kuita izvino nemumaraini matiri mavari kuita mabasa zviri kufamba zvakanaka. Munosvika urini kuno kuti muzovati muaite matsamba atiri kushanda nevanhu vasina chi munomu munowanikwa nyaya dzava mauya semudavhidhi totodedza uyu ndisu akazvigarira kwaari iwe shamari iwewe uya kapa nemhuri yekwachifamba nemhuri yekwasimba negavi vari kunetsana madzisekuru nechi nevazukuru twarida kubatsirwa uyiwo uya uyu takagarira takapeta maoko achikubatsirai kana kukudhairekta kuti endai munoona muprofita anonzi vingi ndo basa reumambo maprofita ndeedu toarambirani. Saipa baba musatsvage mega pakati penyu apa kuti kwamunoda kubatsirwa. Dzokai kudare tinokupai darero umbire dare handiti munotsvagana zvichitsotsi papa pamungaramba muchiningirina tinokupai dada kutsura vana vamaya ndevapisudzai mhuri iye vaberekwa namaya wachifamba imimi chandoda kukuudzai isusu tinodhira tiri andatsika nemagariro nhau yekutandanisana nemachira aamai siyirai kupi uko mai siyirai kunana baba vavo iva vana sekuru vanopandukira mangwana ivava imimi musapinde kwamai venyu pindai mune zvekwani nekuti mai venyu mangwana kana vaine imwe nzirafamba nayo uyarapo chinonzi kupinda muningi ana sekuru muda kutaura namama aiwa isusu ko isu atiko kana sekuru nyaya yenyu ndeyani nani natetewe mangwana atidi kuti muzotisunga mbira dzakondo makukoshiwa kuti ndimimire pedzererai anzwa kuti zvida kutorwa ndezvaamai aifanirwa kutambira kure kuti ipapo ari kudayira kuti iye haana kunzvitorwa ndezvaamai asi kuti akadayira kuti inini machira amavhunza nezvekwasimba nega hatimazivi ndobva asiyira ivo nhandare yavo kuti vapedzerane ivo amai nehama dzavo vapedzerane ndokupedzerana kwavakaita vachitora zvinhu zvekudzorwa vari vasingatsvage machira ekwasimba negari muprofita aitaura vaitsvaga machira ekwachifamba nditimire tozotaura mutongo wenyu maudzwa mangwana imwe ngatanga ndautanga uyabvira ndada kutaura zvangu zvishoma kuti hongu apa kukanganiswa pakakanganiswa pakaraswa pamusoro edare ndakataura kuti hongu apa kukanganiswa pakakanganiswa panonzi pakaraswa machire mukwasha. Mubvunzo wangu wanga uchiuya kuna tete kuti saka zvatikarasa machire mukwasha edu tozoawana sei nekuti edu ndo kwaari ndo vaigara nawo ende edu tiri kumara. Saka zviri kutaurwa padare hamusi kuteerera, muri kumira pamubvunzo wenyu chete. Handiti dare rati imimi mochienda munogara pasi, magara pasi muchabvunza nezvemachira ekwasimba negavi akaraswa kuti poitwa sei, hazvitaurwe nemunhu wenyama izvozvo kuti zvinogadziriswa sei. Muchabvunza nezvemachira enyu ekwachifamba. Mukatorwa nedare rinoita nezvecultural heritage, ichi chava vakabata chii chinonzi matangible heritage, handika mukaenda mudare iroro muchiita mutauriro unofanirwa wamuri kuita uyu kubatsirika kwenyu munongoenderwa paact, noti act iri kuti zvakati, act iri kuti zvakati. Saka panapa muri kupiwa chii muono nezano. Machira evava akaraswa nana sekuru ava vabvunzwa mubvunzo kanzi kumashure kwesoko zvaimboitika here kana kuti kudii, akaenda kwaakaenda nekwaasina kuenda. Ndozvamanzi kana mauda kubatsirwa
unodzoka kune kunodare rokupai kuti muribatsirika sei kati chinangwa chikuru chechekuti ana maya kuti vazozviramba izvozvo mukati menyu munotenga muchitoti mudzimu wakaenderei pamwanasikana kana kuti kutori nevamwe vanhu vanotenga vari against zvakare regai inongoripo regai kugwisa nechembere iregerei akura munhu aniti zvimanozviita nokusha nokufoswa nemi nyaya isiyo yekutanga nokuwira kuti tifambe pamwe chete mombe munoyana irini mombu wai iwe tifamba gara pasi kufamba nemadhetsi right mombe inoya irini mina wati manegari isusu 14 days why in 7 days kana maudisa mombe yacho mirei baba museyamwa mirai muzopari zvamupesana nevakomana matichiri mombe tikavanawo kana 2 kana 3 months pamusoro tachikumbira kuti muconvert kubvisa kuwai moisa kumari why $100 mombe $300 why $100 saka fine ndi $400 nhasi date ndiani why inofana kupiwa pinda mouti by 7 days 7 days saka by 14 days nhasi 17 mombe vasai 30 days mombe takubai 30 days why 7 days manyatsopabata why 7 days mombe 30 days vasainisai tuva vatosaina kudhara anani papa kuti